ndapira pamberi pedera mambo mutasa. Ndapira ramambo mutasa. Sendo kuchokwadi. Sendo kuchokwadi. Okay, pachapa kone mosha. Akanypa chapata ni mosha. Mwarari matsiro. Mwarari matsiro. Sendo sana. Pamusoro iyi changamire. Wadarese. Pamusoro kuda kuti mundirekere kuti kutaura handikwanisi kutaura ndichimhanya ndinochina chinotsirewo changu nyaya kwamuri inge kudai ndakashungurudzika wakanga uri musi wa 27 March. So 27 March uyu ndakanga ndatongofuma hangu tokwenda kugomo kwenonda ndona mati yangu ndakapenda ndakazodzoka pamba ndakadzoka mapast 11 nero ma 12 ndopenda ndakasvika paumba ndichizi matsvagwa panapa pane wauya pano vari kumutsvaga ndinogara nambuya mai wemudzimai saka izvi ndanga ari pamba ipo pano saka aibva angotaura pane wauya pano mukuru wenyu pazasi apa saka mukuru wacho uyu mwana wamukoma baba wacho akasoshaika ndini ndakabva ndangosara ndinondowatsengeta vachikoro saka zvanzi wauya neumwe nemurume pangasingamuziva saka zvinoenda pachingwa chacho ichocho ndopa wakabva watouya wakabva wauya mukororo nemumiriro wasabhuku ndofunga kwanga watofonera sabhuku panyaya iripo saka zvadaro izvezvo ndakabva ndangopinda zviregaiwe kandidzike ndende kuenda kozwa kuti kune iyi pamba zvingori isemu iyadhwani saka pendakasvika paumba pake mukomana ndakasvika ndichiona pamukova pake pakati pemukova padhigwa patodzamikwa tsvimbo kwabva ndangopindawo mumba macho saka ndakapinda mumba ndibva ndangoona mumba makazara vanhu so ndakanga urimo zvindopakazochiripa nyaya yake pane mwana wake uri form 1 zvanzi uri kubudirwa kana kuti kusvikirwa anga achisvika wacho pane mwana wake musikana anzi ndisekuru wake baba wangu ini saka ndiye angada kutaura pane mwana wake saka zvaiva vachiri zvizvi ndakati alright tauraiti masoko acho ngaapi tauraiti zvikanzi panga akatogadzikwa muchikuwa mwana ina sasekuru uda kutotaura saka nyaya yacho manje wakatanga unditi uyu kunongedza ini zvikanzi uyu haana kurombera kun'anga bavo wakarombera kuchechi saka kuchechi kwaakarombera ndiko kune zviro zviri kushaisha vanhu mumusha wawiri angaruda kubuda pane mwana saka uyu wiri uri kuti inini ndiri kuti inini ndoda kugadzisa musha wangu ndega saka achigadzisire chandida kuita musha ndechekuti ndoda kutanga ngekumba kwainoki ndokumba kwangu saka tautoenda kutodini kwazi kune mazita akanyorwa mazita iwona aripo kwabva kwazoita mvura dzakachererwa dzechechi saka patata uchikwira manje kuenda kumba
kwachikuko takachikwira mwana uya wakabva atanga pamberi sekuru uya angaruzviti ndiri sekuru ndakwenda kotaro wabva atobva kumba kwemukomana uyu kuchenda kumba kwangwini n'anga yanga iri masure sasahwira adzi n'anga iyi yakaunzwa iruzi ndisahwira ngemukororo inenge zvatadzawo sekuru unogadzisa mushawo n'anga iyi ndeichazodini ichange ichibatsira ndo chiunzire chaakaita n'anga saka zvadava chaizvezvo taurati ngundungundu taurasvika pamba pangu inini kicheni yamhai yangu yakadonha because ndini last born saka yakadonha kudaro zvandakambovaka katemporary kemapuranga saka sekuru uyo akabva aenda straight kwabva aenda kopinda mukatemporary kendirifanira kubikira kachiko saka kwabva asvika ibhazi kwabva anditi tibvisa chitofu isingachibvi papabva todikiwa chitofu chochutopisa kuda uchibata ndatadza ndibva ndachibvisa atoti wakabva atochibata iye bva atochikandira zvikazichera wachitsvaka badza ndandisina hangu padhuze ndibva ratsvagwa kumanharaunda ndibva ratouya kwauchera svika gomba rakadai hapana chakaonekapo ba ndakwamba chatocherwa inini because pane matombo svikaonda toneta ndatotambirwa ngoumu saka penda ndiri kuchera inini n'anga yakabva yabva kicheni yakutoda padhoo pangu pehouse yakutotukana nemudzimai wangu ndope zvakabva zvaenda kuenda konetsana nemudzimai wangu azi mushonga wangu wada kucherwa apa watotiza apa wamuhouse saka topinda muhouse saka ndopa wakarambidzwa ngemudzimai papa kuti zviti takaimatira mushonga wamati uri pai uri apa because mati nini kune mishonga iripi iriyo saka wachinjana mashoko awo ipo papo n'anga yakazoti inini handichaenderi mberi ngapave jegi remvura kwabva yamhanya jegi riyairezvikaziita mutsvairo zvakafunga kuti pane zvaida kwabva agumira mushonga wake mujegi imomo kwabva atakaumwaya mugomba pachiro kicheni vaamwaya imomo mushonga wake aibva atakuya futi aibva enda padhore house aibva amwaya futi mushonga wake ngemutsvairo wangu apedza ndopakabva achiti muchanditsvaka ngangotora mutsvairo aivaditi kwabva atobva apa saka ndopakabva achiti ngatichidzoke kupi kwetatangira nyaya yedu kwabva tati ngundu tutetse kudzoka n'anga yakabva yatora mutsvairo wangu bva yadzika nawo zvadava chezvezvo tadzoka mukororo uyu ndopakabva atanga mai wanhese wagara pasi sekuru watokwira futi muchuku wamake kororo uyu ndopakachitanga mani kwakushinga urupira sekuru uya mai imi sekuru honai zvaitika panapa pane uri kutonga ngemukadzi panapa zviro zvatatati mubate sekuru imimi ndimi mati musha uda kuchengetwa uda kucheneswa saka zvatadza kuita ng'anga yarambidzwa kuti ipinde kwenda kutora chii mushonga saka zvandakutaura inini panapa inini ndiri kuti inini ndida kufa neuyu kwabva anongedza inini asi iwewe ndichafa newewo ndida kufa newe ngekuti urunakidzwa nemwana wangu rudini uri kubudirwawo saka hapana kuziva futi zvandiri inini zvandirofunga inini saka kwabva atizve uyu wiri uyu uri kutaura wakafa panapa asina kugowa chiro ba kutaura sekuru baba wangu asi wakafa asina kugowa chiro panapa saka unotofanira kutoziva kuti mangwana ndoda kumuka ndichiita chini zvandinoita inini zvakabva ndatopererwa ngeyo saka zvinenge zvaane nehondo pai mukati apedza kudaro vachizvezvo zvikazi une chekutaura here iwo ndikati shuwa ndinacho ndikati uyo uri kutaura muchiko wawo handi baba wangu bao ndakabva ndapesana nani mai
nawo manje zvawangaruda iwe wangaruda kuti nditi nini yeshua ichokwadi asi ndakatoona kuti masamba atosiya mudzimai wangu kwanga atukana neng'anga ko inini ndabvatati nini rutaura momowo hasi baba wangu bao ndatoona kuti minority against majority saka zvadaro chizvizvi izvi uyu mukoro ndepavabvati chitobuda muno muizvizvi vabhandidzira buda muno muizvizvi atina munhu ungotomba ngemukadzi buda muno shuwa ndakatoona kuti kapana pane hope dzapfekwa munomwe ndezvekutodii ndezvekuti ndibva ndabuda saka ndabuda kudaro ndakabva ndachisvika kune mudzimai ndakati mudzimai zvichaitika mangwana hapana unodii hapana unozviziva nyaya dzabatika uko hakuna kutorwa nyaya wani ba kwakubatwa kwawiri uku kuzi hana ufa akagowa chiroba imweni nyaya yakazvimirira ike izvizvi zvekuti kune mishonga inyaya imwe yakazvidini yakazvimirira ende mhiko dzendapiwa inini dzekuti daufa newe handichazivi pamwe ndinini ndichatemwa kana kuti uchatemwa mwana wangu kana mudzimai wangu saka ndakumhanya mumapurisa ndibva ndamukira makuseni achibva ndatomhanya kupi kupolisi uye ndakabva ndadzika kupenharo ndibva ndaenda kuenda koonana nanonzi Bwanyanyi saka ndingosvika ipapo ndikati ndinini ndinoona nanezvekudombo taratizwe ndani kabva ndataura nyaya yangu kune mupurisa purisa akati orit unza nhamba dzemukomana wacho wouri kuunisana naye wacho waku13 wacho ndikati ndibva ndamupa saka ndamupa kudaro wakabva atofonerwawo zvakazikasaka nepashamu inini zvendabva upenhanga daudzika kukembi kwangu kudombo shuwa uko zvakaitika izvi zvakabva andouya kwabva atoya neng'anga iya wandoti wese pashamu bva tatosangana pashamu ipa tibva tabvunzwa tiri 3 imweni wacho neng'anga naye mukomana ndaura tizwe iwo ndaona mudhara rosvika kupenharo kwabva ataura statement yake ndaizvirekodha yangu statement yacho apedza mupurisa unoti inyeyo yako yorutore iwewe kuti wakaunza n'anga ngeyefemiri iri n'anga haindi yefemiri kai wakaita mistake dai wanga wakuda kuunza n'anga iyi maida kutanga magara pasi mimwango nemonga mwega mudini muunza n'anga zvawaita izvi mandiona kuti waita chini waita era dzakarekodha zvese ndinazvo zvese apedza vakachiti wanga ndoenda pashambadzi ndinini because zvandakatobva nayo penharo ndopakachiti alright iwewe wauya iwe kune n'anga ndaiona mudzimai manje zvindoda kuzwawo mudzimai because panapa mudzimai wepanapa zvindoda kuzwawo ini reason yaakarambidzira n'anga kuti ipinde pai mumba saka tiri pashambi panapa kwabva toti mochidzika kudombo kuti naye nhapatsi tiutonamuona ikoko ndoda kuzwa saidi remudzimai shuwa ondozvitakaita vatatodzika kwabva tatodini kwabva abvunzwa mudzimai akati shuwa inini zvendari unotiya zvezvimboda izvizvo nakati ngundu wakandipwanyira kana tv yangu inobhadhawa ndiani saka kwabva achiyananisa Bwanyanya akati alright ndazvizwa imimi chidini chienda imoite basa rinu zvakadini zvakanaka hatisi kuda zvenoiziba pano chine nharo noumwene here kana kuti pano chine chigumbu noumwene here vanhu vese vakati hapachina saka ndachibva ikoko kumanje rari chimangwana because apa baba anga ndiripo ndini badzini pamusoro pangu pana umweni mukozoita festival saka wakanga wasipo bawesa waibva wazoya the following day yacho wazochisvika ndo pakazochiti alright wanana baba wamweni wadini wauya ngatichidini ngatichienderere mberi saka n'anga iyi yaiti yakati inini zvandiri munomu inini ndoda kuita door to door kuchenesa musha wese ndadaro zvacho izvozvo kana ndikata 2 weeks kana ndikata chinyi ndiri muno kana 2 months ndiri bini ndoda kuita door to door kuchenesa chii mhuri yese yaWilliam saka zvadaro zvacho izvozvo manje hazvina kuzokwanisika kuti zvizoitwe door to door ba ndo pakazochiti mukoma wangu festival uri panapa uyu mukoma
ndakazochiti nyaya yataurwa ngen'anga yekuti uda kuita door to door kuchechi kwake ndibishop. Pamba pabishop pakazooneka n'anga yakuuya mani hazvizoi. Saka pana ere dzimweni minzi dzekuti zviro zvii zvika izvi kana painoone chake zvidini zviwi zvikazi no izvi zviripo pane nzira yehoko. Saka waibva wandotsetsiwa hoko waibva wandopera undodini waibva wandopera undopuwa. Inini manje pangwa anditi kicheni yacho yakatodonha the background dana anditi saka pakachitika ipapo manje apo ngepekuti n'anga yakabva yazochiti no isusu takuchikoma apa anditi uyo anga ari kubudirwa uyu anditi anga achibudirwa uyu haachabudirwi ba anditi haachabudirwi. Tatsvaka imweni homwe kuti adini abudire zvakanaka. Saka hoko yakazosiyiwa futi kukicheni kwamhai yoko kwipi yakadonha kuya zvikazinga kuenda hoko ikoko. Hoko iyi iri kureva kuti kwazi kona uchabata futi chini mushonga waenda tibva tazi zimwese zvendinoda kumba zvendinoda kumucheka inyora shuwa tibva tati ndikanyora mumaoko pone pahuma zikazi wandobata futi mushonga urudini uri kuenda iyi hondo yanga iri kuitika pamwana iyi yadini yapera atawera zvingepekutanga kwabva kwachiti zvemusa 22 meya atizvo zviririri yashata futi wakubudiwa futi mwana uya akubudiwa futi mwana uya ndo pandakauya kotaurwa ngemukomana mukuru hati pane uyu aibva yako nditi tikazi pane nhau yakuitika futi kumwana uya futi wakubudirwa futi wakubudirwa sei wangaita zvekuita zvekukarara zvese ndakazvirekodha hangu zvese marekodzi acho zvese zvendinazvo uta zvekukarara tikati gore tibvakatitsike tidini tende kuona kuda kusvika kuda kuti kuda kupinda mukati mai asi hapana kana nechanziva yatiripuwa ndiye. Saka ndona chimubvunza wafonera baba wacho zvikazi baba wacho ndamufonera uri kuuya ko baba mukuru vamufonera kazi wese ndadini ndawafonera. Saka baba mukuru watoti tofonera futi n'anga idini ngaidzoke futi shuwa n'anga yakadini n'anga yakadzoka n'anga iya yadzoka ndo pakachizi vanhu vamo mukati manje tachigara tesa zvikanzi nyaya panapa irunetsa ngemachira pane machira ari mumusha muno machira tinomboramba ba machira mudzimai wangu inini undorinewo zvekusvikawo zvakatotanga zvimwe utotita zvoroteswa jira racho ngerebhuru remachepure tozoita hareyero rakazingadini ngatengenere waiti rakazingadini zvichitotanga isati zvatomboendera mberi kuti asaona nati zvaro vese ndakatowadzisa kuti ndozvudi zviri kuitika. Saka machira yona iyo ndo akabvazi akashata ane urombo. Saka ngaende kodini ngaende kotorwa wanhu tandiri kuba kwani kweuyu ndo patakabva ndatanga inini pangatata zvota zvekukakarira achiita zvangata zvachonda ndisingakwanisi kuzvizisa kuti chichipitika ive ndambovharirwa dho inini vandanereswa waizi mudzimu vandanererwa madziro vanhu vakavharwa vachitombomerera saka pendanonereswa wamwakabva watomhanya kuenda kumba kwemudzimai wangu wabva watosvika ikoko kwabva watovhura dho wabva watoita zvenoizi kwakwa mapasi 9 kana kuti ma10 dzousiku kwautoita zvenoizi vhurai dho usakuna machira aya paari kutorwa ipopo pakatoita violence mwana wangu akanzokoterwa huro iyi kumudzimai wangu akachaiwa kozoita mhaiyo mudzimai wangu wacho futi akadini futi bhanirwazve. Saka
zvakaenda kotorwamo makatorwa machira kazi ngabude panze ngabuda kazi pane mvura dzemunamato Imuni chamuda muda nyaya iri pasi. Inini nyaya yangu iri pekuti ndiri kuzi inini bvuma wakaromba une urombo huripi huinawo. Inini ndichiti inini handina urombo hwandidini hwendina. Saka tochikonklude hangu ipapo pakabva pazototi zvepafuti wandori muimunhu paibva pahakirwa pane imweni ngozi imweni irubva undozikanwa yekutakatoitika kare patida zembe yemwana wake zvemukomana wacho ndio pakandosvikawo nemunhu anga ari kuchaiwa papatorwa mambuya padhine mauva. Saka ndiye akazoita munhu wekupedzisira kuchidii kuchaya yapani. Saka yaizimba saka ndiye akazoita munhu wekuzopedzisira uri kuchaya. Saka kazvata vasi izvi zvakabva zvahakirwa mumbomo kazi pane nhau yakadai pane ngozi iri pano. Saka ngozi mumba mamhai wangu kuzodzika kwayo kwakazoitika pane mudzimai wangu ino pakambobva pamba pachitomboenda kutombotengesa pamuseni pabhawa chaipo. Saka pamba pakasara pasina munhu ba ndibva ndazoona womweniwo vangari kunozwa kwamaita imba iyo pangasinawo ba pekugara ndikati chimwe ndambondigarira pai pamba papo ndindiushirawo mawindo anga anga adhogorwa pamba hapana munhu ba. Saka munhu yena anga ari mukisheni munhu wanga ari muprofiti. Saka ndo pakazi ngeng'anga munhu wanga ari mumba umu wakaona bvuri remunhu wakachaiwa. Saka wakabva atora bvuri raibvaisa mubhoto kwabva achirira pamukova. Saka kutsamwa kwaita bvuri ndokwakabva kwatsemura imba ibva yadhirika. Saka iwewe manje waane ngoziwo iwe waane ngoziwo wabatana neupi neuyu nyakuzviita. Saka zvatoda kuita isusu manyike zvekudai toda kusira jira tsvuku muno jira tsvuku iri bvarazi ngariende kuenda kowaridzwa pakicheni pacho po pakadonha pacho ngariende kowaridzwa parawaridzwa varibva raiswa mhiko 2 robva kwakatoisa nemushonga wake pakona vaibva asunga ngazichienda nejira iro riri moenda kuenda kotsveta imomo mobva madeketera murimo kuti iwewe chipogarapo kusvikira ngozi yeuyu yakuenda kudini koripwa. Jira iro riri rasungwa mhiko 2 ngariende musaise mukicheni kana kumwe kuba usaise futi mubedroom mako iwo isa mudining. Jira iro riri richazobva mumba mako korwa razoendepi kumba kweuyu. Nyaya dzakawanda ndinoda inini pamuda tikubatsirei ndipapi taurai pamuda inini pandinoda kuti nini ndibatsirwe nini ndiri kudai urongwa hwangu inini ndo ndodawo kuti ubudewo pachena wandiri kuzi nini nejira iri rendakaisirwa iri ndakaisirirwe jira wakaita basa rake anditi une nyaya dzake nemudzimai izvizvi madho akatopera kuvharwa hachina nechiro kana nemhuri kana nei madho akaisa akapera kuvharwa asi ndakaisirwa jira tsvuku rekuzi inini unoongoza ndida kucheneswawo uchauda muda murapi toda kucheneswa uye n'anga yachiripi yaishanda unomboita zvemaprofiti apa unombotemwa nyora zviro zvacho hauzozviwanzei nenge tobefosisi makadii baba takasima imi muri n'anga here muprofiti ndati muri n'anga here muprofiti ndiri n'anga because sviki varipimwa mushonga haritemi nyora ndosaka tokuti mimi pei chaipo chaipo muri registered nezinati
sorry. Kana muregister zvakakwana ndingakuregister. Muregister. Ndii maita nyaya yamusho. Ndinaita nyaya yamusho. Okay. Saka musha makaona chii chakashata? Toti kana ndichiita basa iri ndinenge ndine mafirikiro anenge ndine manotsi atinenge tinawo tichinyora. Ndine manotsi andinofanira vamakumbi varipo pano. Makazi manotsi ari kuti dambudziko ravabawa ndiri. Toti zvinogona kuturikirwa nekuti inini handizive bari munozotaura ndinozoudzwa asi manotsi angu ndiwo uchapupu hunenge ndinowanzirwa manotsi handiwanzi kubata manotsi anenge akamira kufunga chacho kuti sinzi munoziva kuti madaidzwa kudare kuno nenyaya yabambwa ndo manotsi amaifumira nhasi kunyora kumuka kuerenga hamweri kuerenga manotsi yavo zvinodaidzwa kudare saka toita kudaidzira ichii kudare manotsi angu ndinawo ndosandati kana mufunzwa kuti manotsi acho ari kuti ini nyaya dzinotawa motanga kuda kuerenga izvi aiwa ndaigona kuti muerengi wemanotsi uyu ondiverengera manotsi aiwa ndikuverengere murungu uyu kuverengera isisu nditsida kuti nimutipe anza mubatsira ndini mubatsira inini dambudziko riripo mukati memusha kwane maunga ndichigadzisa nhau dzekwane maunga kune mwana wekutanga akatanga kubudirwa ndichisvikako ndichigadzirisa hazvina kupera nguva yachoyo ndikadzoka futi pakabudirwa mumwe mukomana urimo muno ndakadzoka nekairi handiri katatu pane mumwe mukomana futi asina kusvika pana mumwe anova ari mwana wababa ivava akabudirwa futi. Pane akabudirwa nengozi, pane akabudirwa nasekuru mumusha, kozoti mwana wemukuru uri pana mukuru uri pana kwavo akabudirwa futi uchitaura chinhwani. Saka inini ndikatokonya kazhinji ndinosiya zvichitaura nazvega, ndakadini hangu ndakagara. Saka zviri zvada kutokonya ndizvo. Saka waripo wacho manje pane one chete. Pane one two wacho hapo. Alikuwa shingapo mbotokonya tisi. Unotokonya sene rwire ne. Hapana tinoita. Kumbirira ka. Sokumbirira kuwaridzi. Mumusha macho imomo. Odini boronga zvaunodinzwa untaura. Kumbirira. And you know those words that God preaching word. God preaching word. God preaching. Asika kama mamuliza vizuri kwa make sure watoka mbeki. Kwa maana mamuliza vizuri kwa mashia. Bana chakachaka. Basi.
mukororo mwana wa mukoma ndakatidzana naye uri pamberi mwana wapati
Simba. Izulu nedzwa. Ndora ndatanirwa. Aiwa. Noten. Wananya wandisungisa. Ndio tasukira pano pambili pa mambo kutatu. Ndio zai. Vazi ndipo chipanga chiparure pane zvinakataura pamashoko zoona mambo akateerera. Vazi ndakakutaurirai kuti makanyora mazita vazi vakanyora mazita neng'anga mukati memusha wangu. Vazi kudaidzani daidzai ino kauya apa naye dhimo wauya apa vanhu vakatauriwa here kuzi pakauya n'anga pamusha ikanyora mazita akatauriwa vanhu vanyora mazita ei zvada kutobvunza iye ainyora kuti vayanyora ei mazita taurai mazita amakanyora kuti vayanyora ai pamusoro changana mazita ari kutaurwa ngepane mukorore wakanga achirwarirwa namai wake muna 2021. Saka ndiye akandofunga kunomudaidza munhu uyu ndiye akauya achimbogadzisa ngozi yakaenda kuri pa2016 kuMozambique. Saka mushure mekunge arwarirwa ndimai vakangoitawo nyore kungomudaidza kwezvo ndisinoziva kwenyu kwezvo ndakazotosvikawo inini mukomba
ndotozopana unodzi bhasikiti waya pana ndotomubvunza uyo ati chifambire zvikazi ndafonelwa ngemwana wani wamaisara vachanga kurwara. Saka kurwara kwake kwaanga achiita kwachiko ndochiure chakaita mumusha umu kazi ndafonelwa ngemwana uyo chimboye mubatsire mai ururwara. Saka adaro zvati izvezvo bhasikiti yenayo wakati nhauyi panapa yandiri kuona inini mumusha muno kuti ndibatsire makandoda sei zvandiri kuona inini zviri kuda vanhu vese vakadini, vanhu vese vakaungana vese. Saka inini daidzai foneranai mwese muungane ndione kutaurira zviro zviri kunetsa pane munhu sure. Mafoni ndakafambisa ndikadaidza ati pana bhasikiti uri musha muno wati uyai muungane pane zvandiri kuona kurwara kuita chii kuruita maisara musha muno munhu wese nganga aripo. Nyaya yakaenda kuitika ngekudai wese wakazwa suku wese hapana waisina kufonera wese wakati hatiuyoba kuti wadaidzwa ndiani wese wana mukoma wese wakatoti hatiuyo. Saka bhasikiti uya ndopaakachiti inini ndauya musha muno zvindadaidziwa uyu ururwara kuti ndimusiye pakadaro zvefuti zvendisina kumubatsira zvazvidini azviita kwabva atoti iye mukomana wacho anga adaidzwa iye nayo kazi tsvaga bhopoindi nepepa ndinyorera mazita ese evanhu vese vasina kudini kuuya. Wadaro izvezvo wanyora pasi mazita acho ese chibva watsvaga foni une foni ere yakafa foni yakafa ibva yandotsvakwa ibva ibva yaoneka zvikazi mazita iona ayawanyorai unowaisa mufoni yakafa wotsvaga parupinda nyuchi mumhango uenda kutsveta foni iyona iyi ndo chiitire ndo zvakataura bhasikiti. Saka mwana wabva andoita saizvozvo aibva atoenda kudini kutoenda kutoita saizvozvo unga kumazita ayona ikayo pana unoita nomborera bayo pakabva atooneka the very day. pamusoro inoitwa atonemauga abava vane dambudziko rekudyira ingatotenderera dare rese mazita ndi akanyora akatooneka pane mazuva nemunhu aitobura nyuchi ndiye akanyora mazita ake anozi akanyora futi echipiri aya anotaura asiyo baya handiwo mazita akutaura ekutanga akanyora akaisa mumhango menyuchi echipiri ndo ari kubvunzwa apa so ndi mazita akanyora mukati memusha ndechipiri ari kubvunzwa kutanga wakanyora aishandei imimi ndo patiri kupesana ipo papa imimi muri kundimanidzira kuti kwazi zindiwe anditi inini ndiri kutaura inini kuti tura ndi akazinyora anditi ndiye angadaidza bhasikiti ndinere inini weshe ndadadaidza bhasikiti chinangwa changu inini chekuti ndanyore mazita chachiri chei handisini aiwa zvakandofanana nemaunziro akandoita n'anga iyi ndandiripo inini pomba ini kwakandaurari kuti kunza n'anga ndo zvakatoita iye tura iyena ini changu inini weshe ndakatobatika ngondona kumunhu adini munhu asvika. Saka peposi yangu inini yekuti inini ndiende kuenda konyora mazita ndichaendesa iyo ndatozviitire kwanzi machira yamangapinza mukati memusha yekutorwa pane vamangataurira ero kuti ndakuisa machira mukati memusha machira ingawani ndakataura payapa ndikati zvichikunotanga izvi handisati zvaawiba handiti uchototanga wandakatokwanisa kutotaurira inini weshe nditezvara tezvara akauya akazvona akandibvunza ini kuti wawirana nazvo here tazvisati zvane nguwaba zvichitotanga kumachira angori pamairi rechitatu racho ndoraka kuchira 24 days ribva ratodi ribva rango
torwa ngeng'anga wechirawo. Saka pamachira pachepo baba chakatotishambisa isusu pamachira ipo baba. Wana nate zvarawo nginini wauya. Kuda kuzwa ngemachira. Wakatobudisa sekuru uri pane mudzimai wakatotaura naye. Machira akarara nawo kumba kwake iyo ng'anga iyi. Rare chimangwana nacho ng'anga yakazoti kasi musazoshandisike bai nini. Ndiri. Muchona ropa riri pamachira. Mwana wangu wakatsurwa ndibva ndapukutisa ngemajira enyona. Saka imweni doubt yandatitori nayo yayo kana nanate zvaro wakatodhaura nezvo. Mwana weng'anga wobva atsurwa wopukuta tange majira enyona yo. Zvarewe. mazita waidaidza taura ivo tunyora mazita emushawisi wakataura wakanyora muchidaidzira mazita wakanyora ana munhu wacho wairapisa ivo haana kurarama. Saka tiwerewo wakati anhu iye atadzikurarama kuti anhu haana kuuya taura kuti zvakadini pamusoro ichangamira kwazi mazita aakanyora munhu wacho akatofa. Wakakumbira iro regerero mukati memusha kuti ndiye mazita yandakanyora mukati memusha uno ndichida kurapisa munhu kuti apone asi munhu wacho akafa. Pamusoro changamira nawe iri kuitira ngei kudai inini ndo kupesana kwendiri kuita ndo saka ndati ndicheneswo zviri kutaurika apa zvoti iwewe ndio wakanyora mazita iwe. Inini handisini bandakanyora wakanyora mazita uripo handisini bainini zvendakadaidza basket kuti kutawe mumushodzi. Sesa kansora wakaisunga pambo achisunga waisungei Wakasunga pamba pako waisungei kusora chiyamisizi waigara kwewa wakasungei kwazi munhu wakati agare pamba penyu waisungei. munhu anga achichengeta uyu ndakanzwa kuti kwazi wakaona bvuri remufi kwabva aisa mubhotoro saka bvuri rereri ndo rakafututa ndibva rapwanya chini kicheni ndikapwanyika sei handichaziwe ipo papa wakaiona kupwanyika sei wewe ndandisitoripo painendo ndandiri kubasa wese ndakazondosvika nditoona shuwa yapa Spera. Baba basi ndinosaino. ndakuti munhu isa zvinezvi ataure kuti waizviitei ndakataura kuti munhu wese waakanyora zita mukumbira vhegiro akataura ndinokumbira vhegiro inini vakataura kuti munhu wese ndichamukumbira vhegiro ndikuti ndakashaisha kunyore mazita yangu hapana munhu paakadaidzava izvozvizvi anoramba achiti unoshaishirwa asi mazita wakamamirira akanyorwa aripo akanyorwa mazita emusha wese. Akazvimirira anhu ese anga ari pamba pacho pane here waakadaidza waakanyora pane naatorwa musha waakanyora pamazita iwawo asi haana kuataura ndanyora mazita enyu apedza zvinhu kubva ipapo matambudziko emusha wangu ini otambudzika zvakanyanya. ipo papo ndakati inini ndakupindura n'anga sekuru ndakamuti inini regai ndidaidze wakazviita auye kuno kubhasikiti yena ndakamufonera bhasikiti wakanditi inini kana n'anga iri kuona kuti ndine chandakaita chakashata pamazita endakatinyora n'anga ingaindi mangarire kwa mambo inini handidaidzinge nyanga papamba pako iwo n'anga ingaindi mangarire kwa mambo inini ndoya kupi ndopinzwa mudare kwa mambo Nyamashi mwani mangisa nyamashi mwazipa ani mangisa pene cheneso Endubatsire pane kutaurwa nasekuru pamutauro. ude kuenda Sekuru autaura nevazukuru ava pane nyaya dzavo kuti nhasi mandisungisa nazvakudziwa nezvinhu zvavari kuziva zvafemili yayi yacho zvefemiri yavo. nguva ungasatumburwa mutani femili yayi
Wangasi. Hanzi wakaberekwa muri wangani mufamily meyi? Taberekwa tiri 4. Ndatomana kutendeka amwenyu. Wanzi saka takatadza nei kunongedza vamwe. Inepo ndatendeka panhindi. Wanzi zvinhu zvakaitwa panyama here? Ndakazviita panyama here? Inini ndakati inini munhu wemuda kuzwa imi mandira wakanyoresa mazita uripo anditi imi mukati izvo wakurambira iko kuya panapa uyu bhasikiti wakati inini handikwanisi kudaidzwa ngeng'anga bai ng'anga ndiye iri kuona kuti ndine zvandakaita nezvakashata zviri kuurayisa vanhu mumushowo ngandidaidzi ndiuye mbongasomuka si wadamukirwa namuzimu penepo kumuzi kwako. Wanzi wangani imingani midzimu yaibuda mumusha menyu ichinongedza iwewe ichikutigadzirisa mawakakanganisa matomanani kutamanga kugiresha kuya musa muzimu iyi. Wanzi wakatadza nei kuenda kuchechi kumusa mudzimu mumusha menyu kuti ikuchengetedza nada kudari pasa ukasha pasa ukasha udariziwa inepo kwanu ndafika kuhirira penepo yakafika penepo nkabe udziwa mputo inepo ulonga zviri munjira ulonga zviri munjira zvenzira ngezvekuti handina chandiri kuziva ba handiti ndiri kuda kuti inini ngazvitaure pachena ndati inini munhu wakanyoresa mazita uripo handiti nechinangwa chake chaakaita kuti aise mumukoko uripo unozvitaurirai ega imimi mukaramba Pada kubatsiwa. inepo ndakutendeka longa tipi inepo ndakutendeka zvanu ndakutendeka kumuzi kwako inepo. Wanzi nyaya mazita ndinda kunongedzera umba kwako na ndimwere dzamuyu wanhu dzese dzakurika penepakuda mumusha menyu imomomo yanga ichibuda ichitaura ndo yanga ichikunongedza kuti une mazita akati wakachora kuti ndirikuramba here ndakabvuma kuti mazita sho akanyorwa ndichizwa inini zvakanga zvataurwa ndibhasikiti chikaewafembiyayo nyamashi wakati mazita nganyorwe uripo wani mbongaswafembiyayo hirira soso wali paponi nyamashi zoni manitokonya si kubwera kuhirira penepo inepo na mata kwangu ya kuhirira kuyakhala inepo mulunga inepo natoma ntito musi wazinyaseku ndimandena ndimandiunza pano gara pano ndewatsinji maningi wangu ndirapa si waindorapa vanhu vazhinji sani mumega pamunopinda mudare rasekuru pamusoro changamiri ngatimbobatsira ndikunanga kutenderera pahomupesi changamiri nyaya yehombe iri apa inoitwa edmond maunga mumusha uyu ndini mukuru wasara mumusha uyu tamamba zvako shamwari ndini first born mumusha uyu nyaya yehombe ndiri kunyanya kuona iri kuitika mumusha umu baba wangu baba wangu ainamata chechi yepostori munin'ino wangu anonotedzera inini ainamata futi postori ini ndakambonamata wangu ndakazoregedza pachikuru pakashaika munin'ino wangu nababa wangu uyu munin'ino gotwere musa mwedu ndiye akasara akabata tsvimbo akagara sara pawana wemukadzi wakadzi wemunin'ina wangu vanhu ava baba namai nemunin'ina vaipinda postori saka nyaya yehombe nyaya yekutsamwa vabereki inyaya yekuti wakasara ari mumusha muvanhu vanonamata nyaya yehombe akasara mumusha muvanhu vanonamata ipapo vakadhiraivha vakaita chitima chinodhiraivha kuisa vana musango zvakatsamwisa baba namai nevanhu vamunin'ina wangu nevakadzi vacho vaibva vaendesa kudondo saka baba nemunin'ina wangu vakatsamwa nekuti uyu wabheura vana uyu watadza kutungamira ipo vavo ndipo ndiri kuona pakatsamwa stere saka izvo ndiri kutaura nhoroondo nemusha mangu ndinoziva ndimi eri murikutaura kuti mutaura zvamakazwa kuvabatsiri pamutaura zvataura nababa wenyu makazvizwepi ava sekuru baba vachibuda achitaura kuti musha mangu asvipa nemachira aiswa mumusha kuti kana machira aiswa mumusha apa akaunzwa mumusha kuti mukadzi wake uda kurapa uyu handinombozviziva vanombotaura kwandiri
saka ndozvazvatsamwisani mudzimu wana sekuru kuti aiwa musha wangu wasvipa. Zvimwe zvezvo zvikabuda hazvo izvo asi musha wadini wasvipa. Saka kadriver ini handizozwisa kozi panapa tine mubatsiri ari kubatsira basa kubatsira ari kuchechi handiti uyu wake mudzimai yanga achida kubatsirwa handisi mabatsiro ada kuita kwese kubatsirwa dare remusha wenyu idare remusha wenyu vokuenda kuchechi vokuenda kuchivanhu handiti nyaya yemafambiro panapa inogona kubatsirwa kuchechi inogona kubatsirwa kuchivanhu handiti imimi makunongedza uyu kuti arasika aisa chitima musango aisa wabheura wana bhozi mukadzi wake akaita machira une machira edo mukadzi wake ndozvapazvanoisa akarapira mumusha miwe arurapira mumusha imomo machira akaenda machira wanawo musha imomo vanochipopota vabereki vanopopota kuti zvabva kupi zvichitainamata zvakakusiyai muchinamata zvitendero zviri pamunhuka vamwe vanotedza chechi vamwe matanda akurongana nepotamadesha ndipo ndanditimboonesandakontribhuta nyaya yekuti solution yeproblem yatiinayo nhasi isikanongedzi munhu kuti zvazvadai mubatsiri aripo saka tidini saka tiri pano pamusoro ichangamiri inoitwa nemonga justice ndiri kuona hangu kuti maonere ndiri kuona apa ngekuti inini ndaona muningi naadaidza dare zvichizi paita dambudziko apa rewadimina wamaona irwa saka ndakanangisawo ndikana kuti ayo ngatitanga ndamhanya ngatanga ndamboona because ndandiri hangu kubasa ndasvika kuti no pazi paita dambudziko saka famba sei ati okay sure sekuru utibatsira ende mudzimu iri kutaura ngemusha medu saka hamuzobaya bhazi inini ndini ndakambosangana problem yekuti ndakazochayawo munhu nemushango saka bvana kuti indataurirwawo dambudziko nasingatozivi kuti munhu iyeye uri kupfuka kwandiri so zviri kutaurwa uko kuna bamunini di bamunini angagwanawo kuti zvaasi kuziva iye kuti haasi kuziva kuti n'anga yeruzi yakauya paumbapa ichiita zveinoita kana asi kuzviziyaba di anga rumwe anga agona kuti ateerere wari kuziva wacho kuti ino ndochifamba ngepapi kuti ndibatsirikane pamwepo nemhuri ndozvona achifunga kuti bamunini ndo zvaachaita saka ndaakuona wakuno apa uyezve ndikuona kazvirungu ramba zvakakagadzana kudai saka ndachikukumbira kuti bamunini iva makwanisa henyu kuti tigadzirise mhuri hatina kugara zvakanaka nemaomba just nyaya chaichaiyo kuti nditi apa nyaya chaichaiyo inogadzirwa chaichaiyo pane machira kuti mazapatawa nyaya yemachira handirika kozozi mune ngozi irimo yataurwa yemukomana yakupedzisira kurowa handirika ukura yemombe yapati ndini mukomana wacho so urongwa huripo ngehwekuti isusu tounganidza mari tiite sei tiende kogadzisa problem iwe saka apa ndobva kuchiita kumbokakaudzana kuti inini machira muri kushandisa machira handichazivi machira kuti wari kuashandisa sei ende uyezve inini ndini munhu wakazi ndini ndakauraya munhu wacho inini ndakuzi kumba kwake uyu kune bhotoro ririko inini ndisingazvizivi zviri kufamba sei inini ndandisina yangu nazvo izvozvo chendandiri kuda inini ngechekuti itagona kuona mari iweyo ndikase dambudziko zvokuti une zvakati nozvakati apa nguva dzine dzandina nguva yacho asizwai pane pamusiri kutaura bhotoro razobuda mushandi aenda kogara pamba pemurumuyo handiti aibva aisa bvuri mui bhotoro problem yanga yaiyei kumasure yakati bvuri rizobude what was the problem because ya munhu asina kungoshanda pamba pemunhuka panga paine nyaya ira uyu babasina nyaya saka nyaya yebhotoroka yauya umashure nyaya yemukadzi wazorapa izvi yemajira iyi yauya umashure what is your problem imimi dai mukadzi uyu asina machira aya hamuna problem ba hamuna pane dambudziko ngepekuti saka problem yamunete ndekuti mukadzi uyu uri uroya handiti uri udini nemachira machira aya atisenzei uri urapa vaandakaenda nemunhu womubaa wati arapa zvino saka machira ari akusenzei zvekuti tikatoti sisi muchadu wamira hatina kugara mbomira tinotsvaga problem so that mambo unobatsira kuadresa problem mukasataura problem ka munotaura maincident amurutaura tunhu tunoitika muupenyu handiti kuti ndingati wamwane munene madungwa mumahomu
Pambotsvagaraiki wambodiro adinzi zvichibharira handiti tirati tisisu tibatsirwe purome kuti mumusha medu iwewo nepurome yawataura yako 20% yekuti iwewe pane zvakaitika handiti unatobatsirwa as a person handiti ndezvako zvekuti wakazopindira pawakapindira unotobatsirwa iwe wakadaro zvinogona kubatira dzinza yes tiri kubatsira machira apinda mumusha iproblemu iyi machira ekurapa mumusha musikarapwiba anogona kukonzera kuti mese musagare zvakanaka bemimi kana ari muroyi kanga atoroza mukadzi machira akaya nawo ngeekunyepa utori muroyi wabatsirwa kuti shaiye uroyi ridini ridzingwe machira apiswe munhu odzokeswa odzasa machira kumusha kwakanditi bcause kwati ndo problem yedu handiti kuti mutu atachokwadi be you are not saying the truth taura nyaya yenyu chaichaiyo ndeyenyu nyaya wana maonga taura nyaya yenyu usahwandirane ma taura ingezita first maine maunga nitida mazenyu muzikano nekwamabhoni ndimani ngoti maine maunga patino akadzifoto yaindi apa yakanyanya kunetsa problem yakanetsa mwana anga ari kubudirwa ndiye anga kutonga wakuda kutomonywa kusvikira aibudirwa nei aibudirwa ndisekuru sekuru mudzimu unochengeta aisingoziva musai kuno kumita madhirama asina basa mbomira munhu unonzi sekuru wakabara wana hamonyi mwana ba ruzwa mudzimu ukabuda unorongera mhuri apo murutadza iwewe gadzirisa apo ndibaba urutarira vanhu vakezvo ngozi ikauya inogona kubvumburudza vanhu because inomonya saka munofanira kusiwa that difference handiti kuti katoa mudzimu wemusha unowu uruda kuti utaure nemhuri mese munogara pasi motozi iwewe umushaisha apo iwe uri kugona apo tatomubike mhamba yakati ingachiita chakati munorongerwa nababa saka sekuru nemaunga haafi akamonya mwana wake unomonyera chii ndokubata musati maenda mberi nekunyepa ukanditi ngozi yaida kumonya ndovandachimii baba udzinza hamonyi wanake zvataura zvaitaura mwana waiti ndini sekuru maunga ndashatirwa ngemachira aiswa mumusha mandiisa kukona muchita mudzimu wangu pai kukona inini ndirimo mumusha ndidiba majira ngaende korapirepi kumusha kwavo zvakataurika ine zvaoma ukazi ngaende korapirepi wakazvizwa here iwe mukadzi haana kuzibanga wakazvizwa here haana kuzwa pekuti banga inodini ipokonda pekupedzisira makazi achibva azoti inini mandiisa kukona saka ndopakazodaidzwa sekuru kuti wauye kobatsira nyaya idzi noti mandiisa kukona maisa mudzimu wenyu pamberi wangu mandiisa ndaakukona ndo zvendakabvura kuzwa aibva azopedzisira musi wekupedzisira chaiwo achibva abvunzwa futi mwana atosvikirwa futi natezvaro wake wanga watorimo achibvunzwa kuti ko machira aya iwo waridzi wemachira wakabvunzwa kuti machira enyu zvaarambwa munomu tipise iwo abva wabvunza sekuru kuti taakupisa sekuru akati machira haapiswi ba ane honzwa munoenda koita zvomafunga nawo asi musha muno mazvizwa zvoti adini kuti kwandakabvira uzwa ipo papo alright saka machira aripi machira iwe machira manje kazokachiitika nje wanandati zvara wadaidzwa wazotaura kune machira unotiswedza taura kune machira aripi akatopiswa asi kwakazasapiswe chipisirwe chacho ngechekuti iwe ndo wakapisa sekuru akati machira ayo musashamisike bange ropa raapa machira mwana wangu watsurwa aibva ndapukuta ngemachira ayo iwewe ndisekuru uyu ng'anga ndikakunyisa wensokadaona nkaba kulonga zvakwasha udazvipa ndinabva kulonga kwako kwedzise mukachitikepo ndingakunyisa zvine maodhiro dzese gara apa ndinokunyisa nemashoko ako urutaura zvese ndikuzvizwa kunyisa neitsiranya inotonganya anonyepa zvaarutaura izwai machira akazotsva iwo azi musapisa nditi
mumashure mekuti nyanga yanga yaita kuti musashamisike bange machira uyu ngero kana machira chemumusha chakati machira asagare handiti sekuru wemumusha wakati machira yasasenze muno handiti ndo zvakataura ngaadzoke kana mudzimai wako afunga kuda kushanda nemachira unoshanda ari kumba kwani vakazotaurika mumashure vese izvozvo vakatonga patombokumbirana mira paitika nyaya dzese idzi hama dzemukadzi wako dzadziripo takatoadaidza wose kana hama dzemukadzi wako dzadziripo dzakaudziwa kuti shayo ngariende kumusha kwadzo ndo vanofanira kunga nhasi tauritora panapa kuti shayo takapisa takatora because hamuna kutora asi makapisa kana makapisa machira saka inini kuti hakuna kwamakaendesa shauke munato waripi simukai pamwe ndati shawi rakaenda here kumusha kwako apindira ishi yatinayo panoenda kutaurwa hangu pasiripo turutaura zvokuda hama dzemukadzi Musoro wemambo mutasi. Inini ndiri muridzi wemachira. Ndirudo wamandianiki. Ndini muridzi wemachira. Machira aya ataudza. Takaendesa shuwa kumba kwakwazi ngaende kumba kwemukororo. Takatakura machira ndikaenda nawo. Machira chakazoita kuti inini ndipise. Ndakaona asvika pavakataura kuti majira ane ropa. Ndakasvika shuwa vandavhura majira pandaona aine ropa. Ini ndakangozwa upatikana ndikati ndikatakura ropa here rekuendesa kumusha kwedu, anotakurwa kuenda kumusha kwedu aine ropa here anga akachena. Ndakatakura majira kuendesa kumusha kwedu akachena. Ndadzi yangu ikati ropa ngaripararire pamusha paro paisiwa machi. Ndime mudzimai wewe saka wakapisa ndimi mega ndakafonera handadzi yangu ndikati une maunga handi makapisa machira fluirira naira munhu akapisa machira ekumusha kwani saka ihonzwa here mumusha menyu kana munhu akapisa machira ekumba kwawo zvinouya kumba kwenyu here imimi animukuona pakugadzira maissues kwatinoita kuti tinotora munyaya yemachira ekumba kwawaridzika mozviita ishe mumusha menyu ndiyo akauya nemachira ndiyo akaapisa saka muise wewe neissue nenyaya yemachira as a family yoka nemaunga taurai problem yenyu isiri machira uyu unopedzera nemidzimu yake mukadzi gozi ndiye akaapisa ndiye aida kuasenzesa kana iri honzo anodzoka kumusha kwani wake saka nyaya yemachira then uyu uri kuuraya munhu uyu neyako nyaya yake yapa semhuri manje pamusoro nyaya yamukoma takatogara atoyo nemaoka patakayapedza nyaya idzi pakabuda nyaya yamukoma takatogara semhuri tikati ngatiunganidzei mari tiende kubatsirana kuti tigadzirise dambudziko riri apa asi pachaunganidzwa mari painokwana ndo pachabviswa mabhodhoro akatsipikwa riri mukati memusha sotenze nyaya mbiri inyaya one nyaya yemuchindo kana nyaya yemabhodhoro nyaya yemabhodhoro ndiye mushando wemuchindo nyaya yakatanga kubuda yakamira yega kuti isisu tichadine nyaya yebhodhoro riri kutaurwa usaibatanidze nenyaya yemunhu uyu iwe mati contribution yemari yapapi ndimubatsire mutati uyu maapapi nenyaya uta nyaya yemabhodhoro semusha tiri kuunganidza mari saka ichakangomira aisatambatsira zati ichakangomira vati mhepo ke saka ingozi iri mumusha menyu kai yamusiri kuatenda hamusi kuatenda ingozi nyaya dzemabhodhoro dzemaudara dzitori nani pane nyaya yemunhu hamusi kuatenda ngozi yamunoziva ngozi yamunoziva hamusi kuatenda hamusi kukontribhuta mari pakuda nyaya dzemachira nemabhodhoro asi neinini machira ane mutoro bhodhoro rine mutoro urikuzviona nyaya yacho pane konanda kuti akautaura pakazobuda ngozi ndakwava kumberi asi pakanzi pamunini uyu ane munhu akauya naye mukati memusha aizviti ndiri madzibaba
madzibaba uyu achigara pamushapa akaona kuti mukati memusha muno mune ngozi irimo, ndo paakatora mabhodhoro ake mairi obva aisa mushonga mumabhodhoro imomo obva atsipika, akatora kamuti kakadai akacherera pasaidi pemabhodhoro ipapo, akatora imwe huku akapfekera ayo zvaitobuda munhu uripiko muyeyu mabhodhoro uyu ndio unopindura uripi ukazopenda kare kare ameno totoripa titozine kwato wakanga azimishandiba asi mntu ndakanga ndatomutoweni nichitomokitopai asi kuti bautu kuangada kupuwa pili asizwa izvi inotazoka pakuti munhu ukatora ere vhuri riri kutenderera orisa mubhodhoro pamba pasiri pakeba uruzwa munhu uri kupfuura pamba wamutichengeta pamba pangu ndizvo opesera totora mabvuri ari kuwaisa mumabhodhoro pamba pasiri pakeba imimi zvosara zvotokubatai imimi nyaya iyo wakomana haisi kubuda pachena, haisi kubuda iyo usinzamo iyo zvausisekura sekuru asizi mkuru sekuru waende sekuru asozoenda kudhara ndakuzwa kuzoenda saka ruti taura nyaya kuti pamusoro chakamira nyaya inenge iri kunetsa inini ndakazwisisawo pakuzwawo pachimiro chetai atenda matare aiitika nhau yakataurika nhau yemazita 1 nechi2 inyaya yemachira yechi2 yacho yechitatu inyaya yengozi yakataurika ndo nyaya dzainetsa dziri nhatu kuti mazita evanhu akanyorwa aide kunyorwe chii ndo chaide kubvunza vanhu kuti vazive kuti zvakadini noti pakazobvunzwa kuti makadaidza ani wacho wakazi ndakafonerwa kuti nini ndidini ndimuye kuvatenda munhu wairwara apara munhu waiba wakauya izwa mubvunzo wangu inini rupe kuti inini muri kubvunza munhu mupenyu kuti mazita waida kumadini musingatibvunzi mweya kuti mweya munhu akatora mazita uyu mazita akaisepi akanga ada kuitei nawo muudziwa ko muri kubvunza futi munhu wamunhu ndiye akanyora anditi wai muri ngodziwa munhu akanyora mazita asi musingatauriri kuti intention yake yekunga achinora mazita ndei angada kumadini asi ndozvatobvunza kauti anofanira kunga kutaura nyaya iyoyo ndiani sekuru handiti kana ari ari kubuda sekuru pamhurika achitaura pamhuri ndiye anofanira kunga kutaura pamhuri kuti iwo wakanyora mazita iwoyo ukadai nemazita ukadai nemazita ukadai nemazita izvi zvawakaita nemazita izvi ndo zvazokonzera kuti mhuri idai kusana muna vamutotika imi mune mweya uri kutaura asi mweya wacho uri kutaura hauna zvauri kukubatsira ivo mambobvunza munhu mupenyu asiri mweya ndiwe munhu ndakiwa nekubvunza asi mweya urutomboya kwamuri sekuru urutomboya kwamuri asi amuti kumubvunza pauti sekuru ko mazita akanyorwa sekuru titaure kuti mazita akanyorwa akaiswe epi kana kuti akanga achishande because imi mungobvunza kuti mazita akanyorwa mazita imi pfungwa yenyanga iri kuti mazita ndii pfungwa yenyanga iri kuti mazita akanyorwa ndi munhu wese akanyorwa zita lakufa ada kufa ndo yanga nyaya iyo saka imi nyaya yenyu wai kana musiri nyaya yekusvika rufu saka interest yenyu nemazita iri pano ipapa ndizoziyamba nekuti akabvunza here yechi2 inhau yengozi ngozi zvinhu zviri kunetsa mumusha kuti anhu anenge amwe ari kufa amwe achiita zvine zvichizvai nhai baba ndo pane nyaya yangu neimi baba nyaya hombe kuti muri kunokonzentrata nechinhu mazita asi muri kuzwa kuti pane ngozi iripo yemuri kuziva but hamusi kuita chinhu nengozi iyi hamuri kuziva sei muri kuenda kokonzentrata nemazita sei musikakonzentrati nengozi yamuri kuziva ngozi mweya unogona kuuraya vanhu
Saka sei takarelaxa. Sei tungofunga kuti mazita akatowa ndiwo ari kuurayiwa basi kuurayiwa. Ngozi inokusiyai sei makaponda. Kana kuti machira akapinda mumusha ndiwo ari kuurayiwa. Machira akapinda mumusha hani shamei. Machira makaramba. Murizeva atora machira kubva handi makapisa machira. Handizo. Saka izvo machireyo chamuri kufunga kuti musha mwenyu rukonzeresa chii. Iyo akapiswa nemuridzi wavo. Imi mukaramba shaviro romumusha imomo. Nyaya yasara inoita yekuti inofanira kuti inawo ingozi ndo yasara kutaura manje kuti iyo makutaura manje munozora mutendera kwamutendera kwese mazita ngozi ngaigadziriswe sei muri kuitemba ngozi kuti haiurayi sei muri kumboitemba ngozi kuti haiurayi sei muri kuitemba because kuitemba kwenyika nekuti hamusi kumbotaura nezvayo hamusi kuona kunga chinhu chinotyisa hamusi kuitrita sengozi ngodema muri kuitrita sengozi paifanira paine kamwe kaagency so kamwe kaagency kanoratidza kuti iyi nyaya ingatiipedzei ipo papo pane nhau yekuti anhu pakasungwa jira rakaizi anhu timirire kuti tizoenda koripa ndo papo pauye nyaya kunoko anhu ari muurongwa wekuti paunganidze mari ndo papo paunzwe nyaya kupi apa ndiyabvunzwa kana pane kana sendiziko handingazoziva kuti urongwa yengozi pane mari yekuripa pane mari yekuripa iye mukoma akabvisa $50 $50 kuda kuripa mombe 15 hazvina mwedzi hazvisagare mwedzi zvomuda kuripa makambodziwa here kuti muda uripa chii ngozi yakataura here kuti muda uripa chakati ngozi sekuru vakati mari yemunofanira kuunganidza kuti tiende kuotanga kugadzirisa ngozi munofanira kuunganidza mari inobva pa 2,000 to 3,000 tochienda kuotanga tiri papa aiwa ngozi haizi chakotanga ngozi kana yatobuda yakutotaura zvairi kuda imi motoripa zvekuti azikatipotange tiri pa 3,000 aruchaja iyo kungotanga kusvika pa 3,000 ndiani ari kuchaja kuti taumena ne 2,000 to 3,000 ndiani makazvizivipi merai munhu one time tati ari kuchaja kuti tugarimwene 2,000 to 3,000 ndiani ndati sekuru pataka sekuru upi sekuru vakagara pa sekuru haisi ngozi ba sekuru ari kumubatsira ingozi muri kuita dzikisai maoko ngatiite zvinhu zvinoratidza kuti tiriuziva kwatiri kuenda andrew sekuru mamudaidza kuti akubatsirei nenyaya yengozi iri mushamani menyu andrew asi sekuru handiyo ngozi ba sekuru chanokwanisa kuita kukubatsirai kuti ngozi itaura kana ngozi yataura yotaura kuti ndini ndingi ndakaurawo zvakati kana ndiri kuripwa ndiri kuda zvakati nezvakati havasati vasvika stage yacho hamusati saka musati matangapa taura tizo kukanganwa padari mukomana mwana wabamudiri wekutanga paandiye akataura nyaya yengozi paakataura nyaya yengozi akati ndichataura zvandinoda kana ndapinda mukati memusha saka wakapinda here mumusha hasati apinda saka hamusati mane zvemuziya saka chamugadzira 3,000 mugadzira 3,000 kuenda makamboizwi muruziya kwakuenderesa here zvinhu zvacho murumenza mari yekuendepi muna kubhadharepi wakati munotora mudzimai wangu shamwari ngozi kana yauya inotaura zita rayo nekuurawa kwaakaita andizvo ataura kwamunhu zita rake nekuurawa kwaakaita nezvo ari kuda kuripwa nazvo nemuripiro wacho zvese zita akataura nepaanobva akataura zvikazi muchaperekedzwa nemudzimai wangu mudzimai wacho uripi ari kuwashamu saka imi hamusi kudaba kubhadhara ngozi mukadzi yaifana kunge ari panapa utenda wane majira asinei nemiba
mukadzi chaichai une nyaya yengozi iri kunetsai aifanira kunge ari panapa. Mirai toda kuisai muodo, toda kuti tifambe nechiro 1 muri kupedzera misewe kumakungu. Muruzwa muri kupedzera misewe kupi, asi shiri chaidzo dzichaita sei? Dzichauya. Ndozvamunhu, shiri chaidzo dzichadii? Dzichauya. Endai mopedze ngozi iyo yataura nemi, yamuri kuziva nezita, yamuri kuziva nezvairi kuda. Anizvo, pedzai nechii? Nengozi iyoyo musati mabata tumwe. Muruzwa, sekuru vakakuvhurira ya gwanzi, ndo basa rake sekuru kukuvhurira ichi gwanzi. Akakuvhurira gwanzi akakuratidza kuti gwanzi rakadai imitsve. Anizvo, mataura kuti sekuru baba chaya, sekuru baba, sekuru wemusha. Anditi wadhonzwa kwangari akauya akataura. Sekuru hana mhinduro yapa, anga rutobvunzwa mubvunzo kutoratidza kuti hazoziva. Ngozi kana anga rutoti mubvunzei kuti mazita akanyora ngei, ichimidza hazoziva naye kuti mazita akanyora. Takandofanana. Ndaifuma sekuru paadhonzwa kaina achiuya aifanira kunge kutaura kuti mwana wangu uyu wakanyora mazita uyu. Aningi akaita zvakati nemazita. Mazita iyoyo ari kuraya mhuri yangu pakuti ari kushandiswa zvakati nezvakati. Zvoenda kugadzirwa. Zvino kana sekuru wauya wakubva vari kubvunzwa kuti iwe mazita akanyora havasiyani neni. Murikuona zvandikuedza. Sekuru mudzimu wemusha. Basa rasekuru kuchengetedza mhuri, musha. Munhu sekuru kana atouya anouya pano zvinhu zvashata. Ukazwa kuti midzimu yako yakasimba, ndisekuru unotaura midzimu yako yakadii? Yakasimba. Zvino kana sekuru wouyawo woti mapepa aripi, mubvunzei kuti mapepa aripi. Sekuru unofanira kuya nesolution. Sekuru unofanira kuya nechi? Saka nduti inini ngatimbomire nyaya yemachira. Nyaya yemachira handisi kuona yauraya munhu mumusha menyu. Mumusha menyu chaimo machira haasati auraya munhu. Ndochekutanga. Asi chiitai dare nanatezvara. Muchivataura kuti vanatezvara kumusha kwenyu kune shau renyu rinobudira kumusha kwani. Mai wedu. Isusu musha redu hatisiri kudini? Hatisi kurida. Zvoita official kuti hatisi kudini? Hatisi kudiwa. Shau rodzoka kumusha kwaro kana kuti robviswa pamukadzi wenyu roiswa pane umwe kumusha. Kuti mukadzi wodzoka neshai rake kumusha kwake kana murume wacho aramba. Mazoti dambudziko reshawi rekumusha kwana mbuya madii mapedza. Because mutori neimwe mhosva kana kuti munopisa machira asiri enyu. Machira anatezva ropisirwa musha menyu. Machira anatezvara opisirwa musha menyu. Akubvunza ndati ndizvo here chiwanhu chacho kuti machira anatezvara opisirwa mumusha menyu. Apisirwa futi mumusha menyu ari kupiswa nemunhu 1 imi mwana samusha musikazivi. Because kana pachitoro zvemachira izvo panodembeterwa, panokumbirwa, panoita sei zvakawanda.
Kukanaka kumbira rupisa machira yake iwo kuti zvirume zviri muno ngazvipere ndiwane rugare. Munopera. Kwakanyurwa kuzi akadembetera kuti Kefasi ndiye anotarisira kuti ndigare zvakanaka mumusha umu. Shawiri ndiye ari kuramba Shawiri mumusha umu. Ngaapfuure. Modi Shawi handi renyu ngariende kumusha kwari kwarinodii andizvaduda. Saka turi nyaya yeshai musati yakatopera haina kupera igadzirisei inyase kudii inyase kupera. Haisati yapera panyaya yeshai ngaiite sei ngaipere zvakanaka zvisina kuhandirana. Yes. Mutaura yekuti haisati zvapera baichokwadi because kana iwo mainini wedu apo dzimai vapamwiri unototaura kuti wanofunga kuti zvinopera zvifi zvakapera because kutakasiyana pacho pekuti machira achange ari kugare kwavo autotaura kuti izwawo zvinezvi kuti akazopisiwa mumusha medu zviro zvetisingatozivi. But kamina manda kubata ipo mistake yomakaita pamakataurwa nenyaya yamachira manga musingafana kusiya machira anondotenderera mushando maifana kunga makatotuma delegation machira pamberi mimi mumashure manodzosera chii waifana kuziva zvokuita nemachira awo ndio anatezvara asi zvabuda mushamani. Saka tichifamba nemudzimu uchitaura kuti zvakadai ngaisaitweba vamweni manje vachiti hakuna mudzimu wakadaro. Saka ndopetaibva tashaya simba rekuti zviri kubva kubuda pachena wani. Izvai zvemutaura baba zvandiri kuyamba baba ngezvekuti mudzimu wemamunofamba nawo ndingati sekuru aifanira kunge akakupai direction yekuti wanangu chinhu izvi zvakashata mumusha muno izvi chiitai so dzoserai zviri kumusha kwani. Zvino sekuru mukutaura make aruratidza kuti sekuru is also clueless kuti todii nemachira iwa akamukora chakati muchiraramba chitenderera musha menyu because papasina direction yekuti woitwa sei. Ivi nyamwe nyakupisa wacho machira emudzimu haapiswi nyangwe tsvimbo dzemudzimu hadzipiswi. Yangu chaiyo tsvimbo iyi haisi yemudzimu bai asi haipiswi. Ukatoipisa unosakana nazvo hamene kuti zvii zviri musoro wemunhu asi ukatoipisa unosakana nazvo hamene hako because ndatozivawo kuti inei pasvimbo iyi asi haisi yechii handisi mudzimu bai asi zvandinazvo ngezvemurese kwakutasa zviri mutsvimbo iyoyi ndo zvinondichengetedza asi ndizoti zviri kundichengetedza ngezvipi zvacho handizvi asi ndozva kuti zvirimo zvinondichengetedza ndozva zviri mune masoja angu arimo ndoziva izvi. Saka ukatora masoja ukaenda kuapisa iwewe wapisa masoja ndiwopedzera nemasoja ndozvandikutaura ichi zvapakaiteza kuti kutora tsvimbo yangu yekwamutasa moenda kuipisa kwanya pane maunga hakugarikiba kwane maunga akamona kuti tsvimbo yavarashumba moenda kuipisa kumusha kwana Nyeri hazviiti. Saka tikuti isusu pamwe pacho mamwe mashortcut atiri kuita kuchiwanhu hakudi chii hakudi shortcut hakudi mashortcut kuchiwanhu kunoda chii itai zvinhu negwara muzvipedza chamapedza moenda pane chimwe mupedza moenda chimwe hamubatichi musiya chiri half cooked moenda kubata chimwe musiya chiri half cooked moenda kubata chimwe musiya chiri half cooked. No handizvo pedzai chapera mozwa kuti zvinhu zvarai. Ndinoitwa Rashio Kare. Ini ndikuda kutaura panyaya yekuti
kuti bondiki vazoya vataure nyaya iyi inyaya yeviolence yakaitika pamusha. Sekuru nganga vakarovani, vakarova bondiki. Uyezve inyaya yekuti mwana wangu haana kukwanisa kutora strategy yaifanirwa kuteedzwa pakabudirwa muzukuru. Aifanirwa kudai akatanga aunganidza vanhu vemusha nyika yese isati yanzwa asati adeedzani sekuru kuti vauye vazosimudza zviri musha. Vana baba vogara pasi, mudzimu wotaura woronga zvauri kuda. Vanhu vese vasati vaita sei? Vasati vazvinzwa. Saka iye akabva vana baba vakazouya, ivo vanopupura vakazoya n'anga yatovapo. Ava vatovapo. Ndo pakazoya vana baba varongototi kwabvunza vakati ndangoonawo ndatodaidzwa sekuru vapano. Iye akangoti ndangoonawo ndadaidzwa sekuru vapano. Chimwe chechipirizve pakabatwa dare rekuzi mumusha munomu mune ngozi uye akauraya bhosva. Sekuru ava havana kuribata. Rakabara hakwa nemwana ari kuMozambique. Ndiye akazoita kuti ava vazive vaitobvunzawo ndichitoteera ndakagara padivi pavo chiti ari kunzi akauraya mukadzi nekuda mombe. Vasiri kutoziva sekuru apa ndo pavakazonyatsa kubvunzisa nyaya iyi kwakuzotora nyaya iya kuchiita kuti ndivo vaiita sei ndivo vaibata. Asi nyaya yataurwa nemwana ari kumusha achiti auyu akarova munhu achiti inini ndine vana vakawanda ndinokupa mukadzi uyu. Paakarova baba ashandiwa achiti ndokupa mukadzi. Saka paibudirwa mwana uyu vakaita zvekuhaka kuchiporofita. Haana kubuda achibudirwa semudzimu. Akaita zvekuhaka achihaka iri ngozi. Achitaura kuti ini wewe wakati uri kundipa mukadzi wangu. Saka mukadzi wangu uri kundifarira kunzi. Ndikuda mukadzi wawakandiwimbisa. Saka zvese zvavakazosara vakuita kutora jira vachisungira kuti takusungira ngozi yogara mubaba baonini apa. Ngozi yakauraya vana uyu yoenda kogara mupamwe umwe munhu. Inini ndinoona zvine kakurema mukadzi. Ndizvo zvijira ririko rakasungwa. Rakazi ngarigare mudhaini hamufaniri kuiswa mvura yemunamato mudhaini imomo. Aiwa, ndakamona rudo. Munenya. Murwana. Imimi andika. Kana jira riri ngozi yeuyu. Rinoenda kugara kumba kweuyu. Rinoenda kosunga riswa mbamo uyu. Uyu ndiye adi asi uyu munuzwa ndiye akauraya. Unokiredera munhu problem. Rudo arikana munhu igarapo. Ayo totibatsirana kuti alright jira ramakasunga umba kwenyu jira ramakasunga mukaendesa umba kweuyu nderei mainini wataura kumberi kwenyaya nyaya yanga yatopera pakazobuda ndati jira riri kudhaini kweuyu kwaramakasunga munini wakanzi iwewe ndiwe wakatsipika ngozi mukati memusha. Ngozi ipi? Akauraya munhu here. Ayo bazi munhu wakadaidza ndiye akacherera mabhodhoro akaona mukati memusha. Kucherera mabhodhoro haisi ngozi pa. Haisi akusi kuuraya munhu. Ngozi chinozi ngozi muinzwise. Ndikacherera mabhodhoro inini haisi ngozi ba. Ngozi kuuraya munhu. Akauraya ndiani mushabiki? Aisa bhodhoro ndiye wane nyaya manje komurai wamunoziva sei musi kuenda mama kamunhu mautipangidza kupinja kana muchitora jira imimi alright rekugarisa kumba kweuyu mudhaini. Saka ngatiendese kumba kwako iwo. Ngatitenderere jira ndioriso kumba kwako wakuramba manjidika. Because chamusuka namemakamira arikamuzaziva chatiri kubvunza chiri very simple chamunofanira kupindura ndechekuti imimi semhuri makawirirana kuti muri kusunga jira handiti kokuendesa kogarisa jira iri mudhaini momwe murume munhu asina kuuraya munhu asi ndovazva kuti imimi pamakaenda korisunga muchiisa mumba makati jira riri kusungei mumba meuyu azamupindi chiporofiti inini mubvunzo wangu uri pekuti makati muri kusunga ngozi. Muri kusunga ngozi ipi? Uyasina kurema. Apindire pamu. Uyichimomire uyana problem. Ngozi yake inyaya yokuiziya. Inoda kuziva kuti isusu iri kungozi ndeipi yamakasungira machira mukaisa mudhaini make mukati haitodi kana salt kana mupostori kana mvura. Ngeipi? Ngeipi?
Chinende so. Indra zvakabuda. Ndiwedza kutaura chinhu chiri very simple. Mati Machira akasunga ngozi. Anditi tochiti Machira kana akasunga ngozi. Akasunga ngozi ipi yamuri kuenda kusiya jira iri romudhaini uyu. Because kana muri kuti mimi iri kusunga ngozi, muri kuti mimi ngozi uyu ndega. Uyu uyu ndega. Ngozi imbiri. Because hamungatori ngozi uyo kuisungira pamwe uyu. Kurasirira kwa munhu. Muri kurasirira munhu ngozi siri yake. Mira, iyo chiri nganga ere kuti wabuda yakangwapira. Mira. Wabuda mumwe. Wabuda ere umwe. Kana wakapeka wakadai kana wabuda todaura. Wabuda. Right. Kana wabuda chizwa shamwari. Chatiri kuda kuti tizwe shamwari. Tinoda kuzwa kuti iwewe handiti. Ndiwe wakasunga jira. Handisi ndakasunga jira rakasunga Ndinoda kuvhunza izwa. Tinoda kuti tizwe kuti izwa. Mauya midzimu miviri. Une wako iwewe mudzimu nasekuru mudzimu wechitu. Iwewe nasekuru akasunga jira ndiani? Ndisekuru. Saka sekuru akasunga jira achiti ari kurisungirei kuisa mumba mowe. Wakawira vanene pamusori chakamira pane nhau iri kudaiswa pane mwana wababa ndiye akabudirwa nenhau handivesi ndinoda kutsigira kwataura mai handiti uchibudirwa nenhau iyi tauya mudare nekuti tiri paprocesi yekuti nhau dzipere ende yasa dzapera nhau dzimomushomukwane maoko abudirwa mwana wachisvika vatagadzira uchibudirwa vayapinda ingozi handivesi yapinda ingozi mwana unonzwa akataura zvakawandisisa mumusha handivesi inge nichakagara right last minute manje ndachigara ndamunhu manje mwana akaramba achinarira mwana uyu haana kukwanisa kuuya panapa ari kumozambiki right mwana uyu uchitaura pamusoro pengozi ngozi inonzi yakaitwa neuyu handizve mombere kuti ndisese handizve ari kunarita ndatopedza wangu basa ndatogara ndakuteerera right ndo paya pakanzi pada kukumbirirwa pamusoro pebhotoro rokutaura handizve bhotoro rokutaura rakaitwa nemuprofita mhenumeti dzavo dzavakaitana nababa nemhuri yavo pamusha pavo vachigara nemuprofita uyu kuti wangu wari kupingei kanzi rakasungwa pane chinhu chakasungwa kumusoro handiti nekuzasi handizve vachaiswa mubhotoro vachaiswa pai baba vakabvuma vakati ichokwadi zvinhu zvakadini zvakaitika. Mira shamwari yako anga ari kutaura nyaya yekuti bhodho rakasunga kumusoro rikazodai rikadai ndiani? Ndiye mani mukomana kuti bhodho rakabuda here. Bhodho rakabuda here. Mwana uyu wakabuda kudaro akati bhodho rakachererwa handizve asi izvozvo handisi kukwanisa kuti nditaure zvandinoda kuti nditaure musi vanobuda isachakabuda zvinhu zvakataurwa ipapapo zvinzi handisi kukwanisa kuti nditaure zvakawanda saka pada kuti imimi sekuru pauchitaura nini chisiya matigadzirira pakumbirirwa apa kuita kuti tiregedze kukanganisika mumusha todini ndikati zvangu zvanoshandisa ndezvizvi tiutedzera naye izwai bambo imimi makazi mukumbirire chii muri ani ndoba ndamuzwa ipapo ndoba nyaya ipapo makazi imimi mukumbirire chii chaitwa kugadzira tiregedze kuita honzwa right saka mamuda kugadzira chii ngozi iri kugadzira mari arikugadzira mari hanzi mukabvisa bhotoro iyo yarakachererwa ndine ukasha zvokuti mukarivhura bhotoro rero tamubatira chateteta saka mbundiseni ndakadaro mundiite sei mutsvage mari mirai bambo dai yanga iri kombosiyeni yamamuri kunyora ndiyo yaivha yazi nepakati nered pen kwa yobva yazi meaningless
Hazvitauri chinhu. Kana pfungwa dzenyu dziri kudhonza because munoona kuti bhodhoro riri apa raiswa neuyu asina kuuraya ari kuzi mukarivhura munobva maita tetete chimbotangai matsvaka mari maane mari mozorivhura. Munhu ari kuisa bhodhoro rengozi isiri yake munoita tetete wei? Mari yomuri kutsvaga ndei? Bhodhoro racho riripi? Saka munotaura nyaya bhodhoro rakanzi harisimuki apa riripo here? Imimi sekuru, izwai, imimi sekuru, sasekuru unoziva kupinga zviro. Andizvo muri kuti makadhibitwa here? Saka maizvika kuita tetete sei kana musina kudhibitwa? Saka makati musavhure bhodhoro mukarivhura munoita tetete kubva maregera kurivhura uizesei nekuti makarikika mese. Sekuru makazoro sekuru midzimu yemisha yakakuti imirai ndeipi? Saka mukuru ndiani mwana ari kubudiwa nasekuru? Mune vanhu vangana vari kubudiwa musha arutonga musha ndiani mwana kana sekuru? Mirai ari kutonga musha mwana vari kubudirwa ndiani? Sawira una nyaya. Sawira ndoziva. Izwa sawira. Ndati sawira iwo hauna nyaya. Asi ndati sawira wasvika mumusha ukamutasa iwo. Pana sekuru ari kubudiwa nemwana wari kubuda. Unoteererani? Ari in control wemusha ndiani? Saka sei mutaura kuti mukuteerera zvemwana? Uyu mwana wemoya atazve bhodhoro rasekuru mwana akafa. Abudirwa nemunhu akafa. Munhu akafa ndiyakutaura kuti ngonimisai. Akafa wacho ndiani ari kutaura? Akarohwa wacho. Saka anoenda kuombiswa kumba kweuyu sei? asingabvi kumba kwakaureu uyu mukona izwai sekuru izwai bambu hatina timanyika izwai bambu plus uyu wakachaya pane kakurwana kakaitwa matichiko mairi wakarovani vachiti andikukombonora nekuti iwo kuramba kuti ubvume zvandiri kutaura akabatsira anorova here sekuru vakarohwa baonera sekuru pamusoro pezvo ivo ava havana kubata dare rekozi rakazotaurwa nemwana womusha mirai ise tiri kuteerera zviro zvakagadzikwa namambo panapa kuti titeerere zvamunodini hanzi pane munhu akarohwa apa handiti avakaro vari vasiri here vakarohwa vari munyama vakarohwa vari ani angari iye rinyanga angari sekuru vakakurova vari zvikazorozerara pasi apa ndinoda kuchaya zvandiri kuchaira izviwo ndiri kuchaira mutsvairo wendakatora pakabviswa chitofu paya mutsvairo ndakatora inini uri kuzindi kumapopomo saka ndiwo ndinoda kukombonora ndiwo ashiwa ndakamerwa 5 cards chimnakekadzikwa nauka asi chizwai imimi wananima ungatofunga munopanosara mamega munyaya uyu murume uyasa ukazi nyaya yenyu imimika nekwazvari nekwakaparwa mbosvaka handisi kumbona pane zvikumbeka sei because murume uyu muri mutambudzira mharo kamuda kagadzirisa ngozi yemunhu akauraiwa siyanai nemurume uyu kana nemhosva dzake hadzinei nengozi kune mukadzi wake aneshavirai naro pamwe haanzwi pamwe nemusikanzwa bati iyi nyaya yenye kuenda kusunga machida muisamba memunhu ka imiona nemaungangwara imi jira iroro da kuti ndimboyomba kwako iwe risunge tigaromba kwako handiri nemaunga ngatitendere dzimba dzenyu mese mwereso vari kure ya iko nhasi unotorora kwapati oza mutogadzira nyaya pati umborizwo umborizwo kuti yaramba makoka umborizwo karumba runevisei zvirangari guys apa tutotaiduta tusika asika tutika why this issue let's take it serious issue endai mobvise jira ramakaisa kumba kwemurume endai mobvise jira
ramakaisa kumba kwemurume jira ramukuisa kumba kwemurume haana mhosva yekuti anoziva kuti kumba munofanira kunge haana kuuraya munhu. Munhu akauraya munhu muri kumuziva, endesai jira iro ikoko mumbatsiro wasi munhu iye. Munhu akauraya munhu haasi kuramba. Asi ndiri kushamiswa kuti sei munhu ari kubvuma nyaya yake momusiya moenda kuitora nyaya kuiturikidza kuiturika pamuri kuda imimi. Why? Hatidi munhu akadaro. Why man? Why? Muri kuone nyaya chandikushayika imi handika kana iri nyaya yebhodhoro. Bhodhoro haisi ngozi ba. Ibhodhoro rinotorwa. Ibhodhoro haisi ngozi ba. Asi imi kune ngozi muri kuikuziva. Vazi mukati mubhodhoro mune mweya ndo mune hamuna mweya ungori mweya wei. Mweya wakauraya munhu akauraya munhu ndio mweya uri bhodhoro ndio wewe munhu wacho saka uyai mutora achiisa bhodhoro kuti akudii ari kushandisei kuti tiripo papo ka ndo paizozii ngemwana wake iye murumo ndo paizozii ataura inini hauna urwara ere uri kumaswera shuwa ndakarwara ndikazvimba matestis aya ndapedza ipo papo zvikazi wakakusimudzira mhepo yekuti yo musha wako uparara saka inini ndikandataurwa zvinhu zvinenge zvinokwana zvitatu ndikasimudzira mhepo kuti musha wangu uparare ndikarwara musha wangu ukaparara it means ndiri kufanira kubhilivha zvinenge zviri paground. Saka iwe unoita kuti mhosva pandii handina kuti nemhosva ndopeda ndiri kushamisika kuti sei bhodhoro rako ndinga riri kumba kumba munini izwa bambo izwa bambo nyaya yeti kutaura nayo vana nemaunga inyaya yekufa kwemunhu. Unonzwa? Munhu akauraya munhu muri kumuziva. Whatever zvamunoda kuita zvinokonzera kufa kwemunhu iyeye itirai kumba kwemunhu akauraya munhu. Musa create unnecessary stories. Anza ndamuzwa munhu anonzi nini aurawa naJohn wozi Peter wotora mweya wacho wemunhu iyeyo woisa mubhotoro ogarira kumba kuti azodii kuti adii. Munhu kana aurawa kanzi next thing anomuka ende muziringo zinoripwa. Endai motore machira enyu amakasunga kumba kwemurume. Kana muri ndimi muruziva pane bhodhoro kana mataura zvimwerwa nongedzwai pane bhodhoro mubvise mutore bhodhoro ndicherei bhodhoro iroro. Hamungati mutora nenyaya yebhodhoro ramusina mamboona pana karona ere bhodhoro. Saka idzi hiyesei yamuda kuenda nayo mudare muno mutitonge hiyesei. Muri kumbunyikidza muupenyu hwemunhu. Munochaya nemunhu. Muda titonge hiyesei. Imi munhu awana nemaunga amene munomunyarireko muno muri kuyaura futi munhu akauraya munhu muri kumuziva. Go there and sit down with him and help him. Haasi kuramba pauyu mubatsirei kuti mari yemamungwaridza unganidzai mari muende kuripa chii zvatopera izvo zvikana mukaenda kusunga machira mumba memunhu zvinobatsirei zvinoda kusevha ichii zvinoda kusevha ichii mautoginawa kuripa konzendera nejira nekusunga machira inonzi bullying yamuite musaite zvakadaro urubhula munhu hakuna zvakadaro risada kuzodei kuti munhu akatouraya muri kutomuziva ari kutobvuma handizvo asi munomusiya muti munhu yaakauraya handiye akaurayaba iwewe ndio wako ndo zvinopera sei musenzi wako ndiye akatora mweya wakaisa mubhodhoro kuti uzodii mweya wacho. Kana munhu achiko it's an obvious case ukauraya munhu iye anofuka saka anofanira kufukiswa nani umwe munhu pakudii mutoda atisirira kumba kwemunhu nhasi unorwara hakune matestis ako zvozvombo zvako zvazvimba wauzodii. Dai uri nditaura nenyaya yekuti akakuroya ndaikwanisa kuzwa ndimwe nyaya yekuti akakuroya noti kuti uri matestis ako akazvimba nenyaya yekuti mweya munhu wakauraya ndiye akachengeta mubhodhoro zozvimbisa zvinhu zvako zvinozvimba pakudii ipapo iwe wanga usikazive kuti paunouraya munhu ngozi inoparadza wanga usingazvizivi
wanga usikazviziva here kuti ukauraya munhu ngozi inoparadza. Zvinozvimbisa matesti zvinochiziva here? Zvinozvimbisa matesti zvinochiziva. Pane ng'anga kazoika kakuchekera nyora maturuzi ako kuti apore. Iripo here? Iripo here? Saka wakarapwa sei kuti zvakaserera sei? Ndakutira zvakataurwa wakabuta kuti mushonga usataurwa nemunhu kuti akadai pane munhu ada kuwengesa munhu iwe pasina kana nidhi kuti mboenge munhu ende munoripa zviperi batsirana nemhuru sit down moenda kunoripa nyaya yedu yopera ndikunoswera mukunetsa kupera kuputisa murume wemagaro muputisira mahara muchamuripa shamhu dzemakamunoisa adi nyaya yenyu muri kuiziva but muda kucreata nyaya yenyu. Machira azodai wati imimika itai musheni musanyepera upenga ndizvo ende mogare pasi mubatsirane kuripa ende machira ngabva ende nenyaya yemutuda kana muchamwina sekuru rubudanga ngaite sekuru chaichai mazvizwa ndikona zvokunyeperana kuchifamba masiti muchindiri sekuru sekuru munhu mukuru, sekuru munhu akatsarukana, sekuru urikuda kuvhunzwa kudare kuti huvhinyi iwe uri sekuru uri wauya kotekeredza munhu akuna zvakadaro. Isu tikatozwa kuti kana kuzwa kuti nhasi ndarota chifamba usiku kuti ndarota tendai chifamba usiku nhasi ndakurota ndinotomuka mwiri wangu wese ode sweti ndiri kusweta kuti chifamba usiku nhasi wandivhizitira kwakanaka here urida kundipei uda kundionesei chii chanetsa kuvura ndo yagope kwangu bvara makandaisa kudai ndinotomuka ndiri kusweta asina motaura neniwa munozainotaura ndopatikuta nenyaya ichi yemudzimu yana sekuru kuti kana sekuru musha ndotora wemusha mawo kuti wemusha mawo ngauite mudzimu chii wawo ipapo chokwati zvinhu zvapera kugadziriswa izvo zvitoneka apana handizvo nekuda kwejira inyaya yejira handiti apana zvengozi nejira handiti saka zvese zvichienda imogasi chipiwa chakamira utaura kuti imoenda imogasi zvinhu zvengozi handizvo nezvichira saka ndo pane chanel chacho kaipa imi chiendaika muchiungana chandinoda kuti muite munozaita chandinoda kuti muite imi handiti kana muchitsvaga mubatsiri handiti nyaya yemotora nezvaya yengozi haidi ng'angaba inoda svikiro muzainoda inoda chii haidi chii because mukatora ng'anga haitotadzi kucherera something pasi haitotadzi kucheka munhu nyora haitotadzi ndo basa rake munozwa asi svikiro haricheki munhu chii nyora haripi munhu chii mushonga rinokupai gwara chete mazwana nemaunga ndo zvatoda kuti musiri chiendai pasi mosvike mudifti chitatu kubvanirumba munhu akaremerwa nemukadzi tinoti awanza maprofiti pamba pake pozi ngepake imi muri kuita zvamoita kudzimba dzenyu its your right kana uri wechechi enda zvemaprofiti imi muri kuti pamba munhu apawi maprofiti nei torai machira muendese varikwana vanga ayo munhu ese ane freedom yekuita zvarudini zvaanoda pamba pake akaunza machira ndiani pakaya kusunga machira ndiani akatoya kotsveta ndiani taura munhu timbasa wakabata jira wakatobatiswa jira ndinini muzienda nawo wakabatiswa ndiani ngakomana wesa unobani ndokuibhizope wakabatira ndingorivisa pamangu monderisa akauya natete tete iwewe tete wacho vari munoita atiri semhuri tese takatonga right imimi wakomana chidaidzai tete handizvo chidaidzai tete madaidza tete
tetouya iwewe wobvisa jira sekupiwa wakaita kudzosera kunani tete ndio uchaziva kwacharidzosera titeza nditi tete asakauya apashai mukomana anga ari pamberi natete asakauya ndiye ndochadaidzawo ndokuti mupidze unopa iwe but kubatsira chazokunorawo zvekuita saka nditi mwedzi unosati wapera munhu anotoraramba make hope dzakanaka nevana wake vachitarawo hope dzakadini dzakanaka usawaisire machira anodaidza chii adaidzira mweya neuri kupfuura avo unoziva zvinoita ngozi unoziva zvinoita makamuna zvinoita mheni ikaone pane poo rakareba inoita sei mheni inodambura ipapo nyangwe yanga iri kupfuura kudzika uko ikangoona poo rakareba inotochinja direction kuya kupinda poo imwe inokona yobva yadzika napo ndo zvinoita futi chii mweya yetsvina ikangozva kuti pana Thompson urava inotombotena inombosvika pana Thompson inopoti Thompson mhoro yozopfuura zvino ngozi dzese dzeuraini dzadzakuyomba kwake aushaya hope nevanhu vake ayo mubatsirei and before monday endai mubvise machira rumba kumunhu moenda koigara pasi moita nyaya yekuti ngozi ite sei mugadzise ngozi yeidini ibhadhara then tozotangira ipapo kana paine zvimwe zvanyuka muchii mashisa. Thank you. Next case, Andy.